tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kumunamato watinoita svondo rega rega, tichivimba kuti muri kuitirwa zvakanaka mumwedzi uno wokunyengetera. Mwari vanonzwa minamato yedu. Zuva ranhasi toda kuti tinyengeterere vatsvene. VaEfeso 1:15 kusvika 17 inoti, nokuda kwaizvozvi pandakanzwa nezvokutenda kwenyu muna Ishe Jesu uye rudo rwenyu kuvatsvene vose, handina kurega kuvonga nokuda kwenyu, ndichikurangarirai mumunyengetero yangu. Ndinoramba ndichikumbira kuti Mwari vaIshe wedu Jesu Kristu, Baba wokubwinya, akupei mweya wouchenjeri nokuzarurirwa, kuitira kuti mumuzive zviri nani. VaEfeso 3:14 kusvika 16 inotiwo, nokuda kwaizvozvi ndinofugama pamberi paBaba, nokuti mhuri yavo yose iri kudenga napanyika inowana zita rayo kubva kwavari. Ndinonyengetera kuti kubva papfuma yokubwinya kwavo vakusimbisei nesimba nomweya wavo mumunhu womukati. Tichanamata nendimi kunyanya tichange tiri kunyengeterera vaKristu pasi rose. Zvikuru sei tichanyengeterera vaya vachangoponeswa. Ngatinyengetererei sekurayirwa kwatiri kuitwa mundima idzi. Mantere baka shetari baka, reteteri baka shetari baka ya, rentere baka sheteri ba, mantere baka shetari ba, reteteri ba, rentere baka shetari ba, rentere baka ha, mantere baka shetari baka ya, reteteri ba, mantere ba, rentere baka zata, mantere baka shetari baka ya, reteteri baka shetari ba, mandere baka shetereba, reteteriba kashetariba kaya, mandereba kasheteriba, retereba kashetariba, mandereba kashetariba, mateteriba kaham, matereba kashetariba, reteteriba, mandereba kashetariba kaya, mandereba kashetariba, mateteriba kazata, mateteriba kaham, matereba kashetariba, mateteriba, retereba kashetariba, matereba, reteteriba kaham, matereba kashetariba, reteteriba kaham, matereba kahaya. Muzita ra Jesu tinotenda navatsvene vose vari kurarama sezvamunoda. Mantereba kashetariba kazata, mateteriba kahaya. Shoko rinovashandura. Pavanonzwa shoko tinoshandurwa nokuda kweshoko renyu. Mantereba kashetariba, mateteriba, rendereba kashetariba, reteteriba, matereba kashetariba, matereba kaham, retete, matereba kashetariba kazata, matereba, riteteriba, retereba kashetariba, matereba kahaya, riteteriba, matereba kazata, riteteriba, matereba kashetariba, mateteriba kahaya, matereba kazata, mateteriba, matereba kahaya. Vatsvene vose vari kukura nokuda kweshoko renyu muzita raJesu, vanoramba vakamira mushoko renyu. Tinokutendai nokuti muri Mwari, makakodzera nokunamatwa, makakodzera nokusimudzirwa. Mantereba kashatara vakazata, mantereba kahaya, riteteriba kaha, mantereba kashetariba kahaya, mateteriba kazata, matereba, reteteriba, matereba kashatara vakazata, reteteriba, matereba kashetariba, matereba,
ndinokutendai mazvita enyu. Panguva ino tichamirira kunzwa shoko rinobva kuna mufundisi wedu. Tichanzwazve kuimbirwa nekwaya yenyu. Muitire zvakanaka muzita raJesu. Musoro wenyaya unoti chiKristu kudyidzana naMwari. 1 Vakorinde 1:9 inoti Mwari ndiye wakatendeka, wamakadanwa naye kuyanana nomwanakomana wake Jesu Kristu, Ishe wedu. Mwari vanogona kugara mumunhu, vanogona kushanda vari mumunhu uyu. Munhu anogona kuva weropa raKristu, munhu wenyama anogona kuva werudzi rwevaMwari. Ichi ndicho chiKristu chaicho. Vakawanda vasati vaziva izvi, asi chiKristu upenyu chaihwo, ukama naMwari, kuva munhu werudzi rwaMwari. Jesu ndivo vakaita kuti izvi zvigoneke. Ndizvo zvinosiyanisa chiKristu nedzimwe tsika dzose. MuKristu munhu werudzi rwevaMwari, munhu anodyidzana naMwari. Isi tiri vanhu verudzi rwaMwari. Izvozvo ndizvo zvinoshamisa patiri, saka tinodyidzana naMwari. Nokudaro upenyu hwedu hwakashanduka zvachose. Ishe Jesu Kristu ndivo vakatiita vanhu verudzi rwaMwari wemasimba ose. Vakafa, vakavigwa, Mwari vakazovamutsa kuvakafa. Vakamuka kudai vava verumwe rudzi, vakanga vava neupenyu hutsva. Bhaibheri rinotaura pamusoro paJesu ava. Tinoverenga mashoko aro muna vaHebheru 2:9. Rinoti, wakashongedzwa korona yokubwinya nokukudzwa, kuti nokuda kwenyasha dzaMwari aravire rufu achiitira munhu wose. Jesu vakaita zvose izvi kuti tive verudzi rwevaMwari. Vaida kuti tigoverengerwa muchikwata chezvisikwa zvakafanana naMwari. Iko zvino tava verudzi rwaMwari. Bhaibheri rinoti Mwari akatimutsa pamwe chete naKristu, akatigarisa muchadenga muna Kristu Jesu. Tinoverenga mashoko aya muna vaEfeso 2:6. Mwari vakatiunza kurutivi rwavo. Tava kutonga tiri munzvimbo iyi. Tinotonga tiri mavari. Tinotonga nokuti tava kuzikanwa nezita ravo. Saka Mwari vanogona kushanda mumunhu. Izvo zvinoreva chiKristu. chiKristu kuva munhu werudzi rwevaMwari. Iwe wava weropa revaMwari, wava kudyidzana naMwari. Ukama uhu hausi hwendimikira, hausi hwekungotaura, ukama chaihwo. Mwari vava kugara mauri, saka wava kurarama mavari. Zita ravo ndiro rawava kushandisa, ndiro rawava kuzikanwa naro. Nzwisisa ukama uhu. Usararama semunamati chete, rarama semunhu werudzi rwevaMwari. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai, ndava muna Kristu. Nokudaro ndakashanduka rudzi, ndava werudzi rwenyu. Ndinorarama semunhu werudzi rwenyu. Ndinorarama upenyu hwamakandirongera. Makahuronga nyika isati yaumbwa, upenyu hwekugara ndichibudirira, upenyu hwekupfuma, upenyu hwerugare. Saka handisi munhu anongonamata Mwari chete. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 1 Johani 1 ndima 3 na 1 Johani 5 ndima 11 kusvika 13.
Haleluya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichiimba kuti manga muri kubatana nesu paminamato yedu yatanga tiri kuita mwedzi unoyu. Rangarirai mwedzi wa10 takanga takaudzwa unzi wanga uri mwedzi wedu wekunyengetera, uye asati tatopedza kunyengetera kwacho tiri kupinda mumazuva mashoma emwedzi uri kutevera. Tiri kupedza iri mwedzi iwoyo wa10 tichipinda muna chikunguru, asi tichine mazuva mashoma atichange tiri kunyengetera tichienderana neurongwa hwatanga tinahwo mwedzi wose wa10. Haleluya! Ndinovimba kuti pamuchinyengetera kudaro manga ndinoziva kuti kana wanga uchibatana nesu saizvozvo, upenyu hwako hwanga huri kutoshanduka, upenyu hwako hwanga huri kusimudzirwa, upenyu hwako hwanga huri kusimbiswa. Chikristu chako changa chiri kusimbiswa, wanga uchisimbiswa pamweya, wanga uchisimbiswa pane zvese zveupenyu hwako. Haleluya! Ndinokutenda zvekare mufudzi Chris Oyakilome ndivo vanotipa mukana iwoyu wokuti tisangane pamwe chete tichinyengetera, tichinamata, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete, tichitopinda chechi kugara chikudza izvozvo, tichitozwisisa kuti patiri kuita izvi kutopinda chechi, hausi kungoteererawo seunoteerera paredhiyo aiwa, asi uri kutopinda chechi. Haleluya! Tanga tiri nemhaka yekuti wanga uri mwedzi wedu wokunyengetera, tanga tiri kutarira zvidzidzo zvimwe zvatakambosipiwa namufudzi Chris zvavakatipa mubhuku reRhapsody, vachitidzidzisa pamusoro peminyengetero, pamusoro pekunamata, sei tifanira kunamata, tinonamata sei, tinonamatira zvipi, tinozonamatira nenzira ipi. Takadzidza zvakawanda uye tichikudzidza zvakawanda, tichatopinda musvondo rinoya tichigodzidza saizvozvo. Asi nhasi toda kuti nditarire pane chimwe chidzidzo chatakapiwa, kwanzi gara wakazadzwa naMweya Mutsvene, gara wakazadzwa naMweya Mutsvene. Vanovhura na1 vaKorinde 14:4 inoti kwanzi unotaura norurimi unozvisimbisa iye, unotaura norurimi unozvisimbisa iye. Votsanangura kwanzi mundima iyi mune shoko rinoti kuzvisimbisa. Shoko iri rinoturikirwa kubva muchiGiriki. Shoko rechiGiriki iri rinoreva kuwedzerwa moto. Haleluya! Shoko rokuti kuzvisimbisa iri, kana tichiritarira sokunyorwa kwarakanga rakaitwa muchiGiriki, rinoreva kuwedzerwa moto. Uku kunenge kuri kuwedzerwa moto kungaitwa bhatiri. Rimwe bhaibheri rinotipa Judas 1:20 richiti, asi imi vadikanwa, muzvivake pakutenda kwenyu kutsvene-tsvene, vakei sechivakwa chikuru, murambe muchikwira kumusoro, munoita izvi muchinyengetera muMweya Mutsvene. Kwanzi pamunonyengetera Mweya Mutsvene munenge muchizvivaka parutendo rwenyu, munenge muchizvivaka sechivakwa chikuru, muchiramba muchikwira. Pose paunenge uchitaura nedzimwe ndimi unokwira, uchitaura nedzimwe ndimi unokwira, uchitaura nedzimwe ndimi unokwira. Saka munhu anotaura nedzimwe ndimi anogara achingokura pamweya. Kuna vamwe vanongochema-chema, kwanzi mazuva ano handisi kukura pamweya, ndakaneta-neta, handina simba, handina aiwa, pane zvimwe zvausiri kuita, hausi kutaura nedzimwe ndimi. Zvino mumwedzi wa10 tinofara kuti zuva rimwe nerimwe tanga tiri kubatana namufudzi Kristu chinyengetera katatu kana kana dzimwe nguva pazuva rimwe chete. Zvinhu zvakanaka izvizvi, ukatozvitarira watoita awa yose uchinamata pazuva rimwe chete, zvinokurudzirwa izvozvo. Upenyu hwako hwatoshanduka kana wanga urikuita saizvozvo, wanga uchinamata pamwe chete nesu. Haleluya! Kwaye unofanira kugara wakazadzwa naMweya Mutsvene. Simbisa mweya wako. Izvi zvinoitika paunotaura nendimi. Izvi ndizvo zvatiri kuudzwa nendima iyi. Kwaye paunenge uchitaura nendimi paya, unenge uchisimbisa mweya wako, unenge uchisimbisa mweya wako. Kwanzi gara wakazadzwa naMweya Mutsvene. Pangava nezvinhu zvinoda kugadziriswa, taura nendimi, zvizadze naMweya Mutsvene. Pangava nemabasa aunofanira kuita, asi kuda hausi kuziva pekutangira, zadzwa naMweya Mutsvene. Ndopaunotangira ipapo, zadzwa naMweya Mutsvene. Inda parutivi, wozvivharira, wombotaura nendimi, wotaura nendimi, wotaura nendimi, wotaura nendimi,
wozodzoka wotanga kutarisana namabasa aya, unowana mazano angoerera achingouya achingobuda kuchitosha kuti anga achibva nokupi. Haleluya. Nemakei wazadzwa namweya mutsvene. Kwai unza mazano aMwari mupfungwa dzako, mutsa simba raMwari. Unoita izvi nekutaura nedzimwe ndimi, simba iri riri mukati mako. Haleluya. Unoona tikutsanangura pamusoro pekukosha kwekutaura nedzimwe ndimi nemhaka yekuti pose patenge chinamata kazhinji mufudzi Kristu vanenge vachititi taurai zvakanyanya nedzimwe ndimi, taurai nendimi dzamweya mutsvene kunyanya. Ndozvavanenge vachitikurudzira izvozvo. Nei? Nemhaka yekuti kana wakanga uchitaura nedzimwe ndimi saizvozvo unozadzwa namweya mutsvene. Asi regai titsanangure, nokuti vamwe vanogona kusanyatsonzwisisa kuti kana tichiti kuzadzwa namweya mutsvene tinoreva chinyi. Haleluya. Paefeso 5:9 inotibetsera kunzwisisa zvinotaurwa nebhaibheri parinenge richiti zadzwa namweya mutsvene. Haleluya. Nokuti dzimwe nguva vamwe vanofunga kuti vamwe vanofunga kuti mweya mutsvene imhepo kana kuti imvura kana kuti chii. Saka vakati zadzwa namweya mutsvene vanoona kuda mugomo uri kudirwa mvura kana kuti kuda bhora riri kufuridzirwa mweya rozara rofuta kuti ndazara zvino wongogumira pakona saizvo. Asi handizvo. Regai munyatsoona kuti kana achiti zadzwa namweya mutsvene anorevei. VaEfeso 5:10 inotaura ichiti kwai regai kubatwa newaini. Regai ndichatsotsanangura zvakanaka. Ari kuti apa regai kudhakwa nedoro, nokuti ndipo pane kusazvidzora. Kwanzi kudhakwa nedoro hakuna kunaka, nokuti kana munhu akangadhakwa nedoro haagoni kuzvidzora. Saka ari kuti regai kudhakwa nedoro, nokuti hamuzogoni kuzvidzora, asi muzadzwe namweya mutsvene. Saka kureva kuti ari kufananidza zvinhu zviviri. Wataura doro, wataura mweya mutsvene. Wati musadhakwa nedoro, zadzwa namweya mutsvene. Musadhakwa nedoro, zadzwa namweya mutsvene. Unorevei ipapo? Ari kureva kuti musadhakwa nedoro, dhakwai namweya mutsvene. Kureva kuti zvinoitika kumunhu wadhakwa nedoro zvinoda kufanana nezvinoitika kumunhu wadhakwa namweya mutsvene. Chii chinoitika kumunhu adhakwa nedoro? Munhu adhakwa nedoro anenge aputirwa nedoro, haachagoni kufunga mafungiro ake chaiwo. Rangova doro roga roga. Vanhu vanotaura vanenge vachiti kwanzi uyo here uyo rangova doro roga roga. Haleluya. Mashoko ari kutaura rangova doro rega rega. Zvaari kuita zvacho zvangova doro rega rega. Chero iye paanozomuka mangwana doro riya rapera, anenge achitosha kuti ko chii chandakanga ndichiita? Sei ndakaita zvakati? Sei ndakaputsa icho? Sei ndakarova mukadzi wangu? Sei ndakarova mwana wangu? Sei ndakabondera nemota? Sei ndakakuvara kudai? Ranga riri doro rega rega. Anga asisiri kufunga zvakanaka. Saka Pauro apa arikutotitaurira kuti mweya mutsvene ndo zvakada kufanana nezvinoitwa namweya mutsvene. Kuzadzwa namweya mutsvene zvinoda kudhakwa namweya mutsvene, kuputirwa namweya mutsvene, kupedzisira. Usisafungisewe wakufunga samweya mutsvene. Kushama muromo kudai vamweya mutsvene vari kutaura. Zvauri kuita vamweya mutsvene ndizvo zvavari kutaura. Saka paunenge uchitaura nedzimwe ndimi, mweya mutsvene vanokuputira, vanobva vava ivo vavakuita zvinhu, ivo vavakutaura. Ndo kuzadzwa kwatiri kutaurirwa ikoko. Saka kwai gara wakazadzwa namweya mutsvene, gara wakadhakwa namweya mutsvene, ndiko kuti urarame upenyu hweminana, kuda uzere nekutya. Dzidza kugara uchitaura nendimi, unozoshinga kutya unozopera. Andibakabona munhu anenge akadhakwa nedoro dzimwe nguva nyange kutya hapasisina, anogona kungofamba ega. Ndo zvinoda kufananawo namweya mutsvene. Ukanga wadhakwa namweya mutsvene, nyange kutya hauchatyi. Hauchaoni zvinhu namaonero azvinoitwa navanhu. Vanhu pavanenge vachitya iwa hauchatyi. Wazadzwa, wadhakwa namweya mutsvene. Haleluya. Unofanira kutaura nedzimwe ndimi, mweya wako unozozara simba. Saka unozotonga pfungwa dzako, unenge wava kutungamirira nyama yako. Pauro akakurudzira Timoteo akati, nemhaka iyi ndinokuyeudzira kuti ukuchidzire chipiwa chaMwari chiri mauri. Tinoverenga mashoko aya muna 2 Timoteo 1:6
Kutaura nendimi ndiyo imwe nzira yekukuchidzira chipiwa chaMwari, simba raMwari riya riri mukati mako. Paunenge uchitaura nedzimwe ndimi, unenge uchirimutsa rotanga kushanda. Vanhu wakuita zvinhu zvokuti vanhu vanoita kuti ndiwe here, wongo hausiwe. Uri kuita wadhakwa naMweya Mutsvene. Vangova Mweya Mutsvene yega yega. Kune vamwe vaKristu vasingatauri nendimi zvakanyanya, nokudaro mweya yavo haina simba. Vanopererwa nesimba rinopera kana vachinge vari kurwiswa. Saka unofanira kutaura nendimi, mweya wako unozowana simba, unozotanga kuzviona semunhu ane simba, hauzohi zvinhu zvingakurwisa. Usararama upenyu hunoraramwa nevanhu venyika ino. Mukati mako mune simba, gara uchimutsa simba iri. Kuda ungava uri woga, taura nendimi panguva yakadai. Unogona kunge uri kufamba hako, taura nendimi. Gara wakazadzwa naMweya Mutsvene, gara wakadhakwa naMweya Mutsvene. Kutaura nendimi hakusi kwedzimwe chechi. Mukristu wose anofanira kutaura nedzimwe ndimi. Saka gara wakazadzwa naMweya Mutsvene. Haleluya. Usataura muvaKristu vanoti kwanza isu kwedu kuchechi hatitauri nendimi. Aiwa, kwenyu kuchechi hatitauri nendimi. Bhaibheri ramoshandisa nderopiko. Bhaibheri rinotaura kuti unofanira kutaura nedzimwe ndimi. Haleluya. Hazvisi zvevaKristu vekoko kana vekoko ndo upenyu hwomuKristu, ndo upenyu hwapamweya. Haleluya. Saka patinenge tichikurudzirwa navafudzi Kristu kutaura nedzimwe ndimi, usazvinzwira usimbe. Taura nedzimwe ndimi, unenge uchitozvisimbisa, uye unenge uchitodzidzawo nzira yakanaka yokunamata, zvokuti kana uzonamatira vana vako, mari dzako, mabasa ako unenge wakuziva kuti kunonamatwa sei. Haleluya. Zvakanaka, regai ndinyengetere tiri vhare. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Nokutendai nokuda kunaka kwenyu, ndoda kutendai nokuda kwemwedzi wokunamata watanga tinawo, ndoda kutendai nokuda kwemumwe nomumwe abatana neni pamunamato uno. Ndotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Kana pane anga achirwara, zvinhu zvake zvisiri kufamba zvakanaka, ndinorayira chirwere ichocho kuti chibve nezita raJesu Kristu. Marwadzo iwayo ndinoarayira kuti aende muzita raJesu Kristu. Ndinotaura rugare mumhuri yako, ndinotaura rugare mumari dzako, ndinotaura rugare muzvinhu zvako, mabasa ako anobudirira nezita raJesu Kristu. Hapana chaSatani chinogona kukanganisa mabasa ako, kukanganisa utano hwako, kukanganisa rugare rwako, kukanganisa mufaro wako. Hapana, nezita raJesu Kristu uchagara wakafara uchibudirira pane zvose zvaunoita muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichienderera mberi tichidzidza pamusoro pekunamata saizvozvi. Uye zvekare svondo inouya ndo svondo yedu yokutanga yomwedzi wachikunguru. Mouya makagadzirira mipiro yenyu yesungano, tinenge tichizvinyima zvekudya zvekare, tichinamata, tichinyengetera Mwari pamusoro pemwedzi watapedza uyu, tichinyengeterera mabasa makuru mumwedzi watatarisana nawo. Mwari vakuropafadzei. Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 # motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo.
Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupamhiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu. Kunyange musina WhatsApp, rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional, subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe nzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko